pane nhau inoshamisa aiwa inoonekwa kunzi aiwa the ruling party aiwa rinozikamwa kuti aiwa ndo bato rihombe rinozikamwa pamwe chete nemusouthern africa mose kuti vakomana ava kana kune party yaizikamwa kuti very powerful and party ine mari yakanyanyisa musouthern africa izanu PF, but panguva inoi yakuonekwa kuti it is now imploding nekuda kwenhau dzesuccession idzi. Sanabeda masvika mudanyuka panapa noti wasubscribe like turn on the bell icon. Tipinda muThe Standard pane headline rokuda rikanzi Zanu PF implodes kubva Mnangagwa 2030 plan. Ndo masvika nokuda nyora panapa. Nhau iyi iri kuratidza kuti panguva inoi vanhu vese they are watching. Vanhu vakati aiwa togona kuzvinvolva zvedu munhau iyi, but let us watch from afar. Timboona vanhu vakaona nhau dzana good news masimurembo vachimbonzwa kuti aiwa vasuspendewa the ruling party Zanu PF. Onzwa another headline futi tsamba dzichifamba zvinzi aiwa he has been reinstated futi adzokera panapa. Tinoona kuti last weekend political meeting munoitika a heated debate, but tinoona kuti aiwa vakomana vari loyal kuna VB Chwenga, aiwa vanoisa vakomana aiwa vari loyal kune mutungamiri wenyika yeZimbabwe Idi Mnangagwa vachinzi aiwa vaexplain why is it vakomana vaya vanozikanwa vana ori mudhanyuve why is it vari kuregerewa vachiita the mantra, but nyika yose nyangwe nekuchina vanoziva kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe kati anoda kuzorora, anoda kuti achipedza zvake aenderana neconstitution inongomuti atunge for 2 terms unozorora zvake. Vakomana vakaisa vakomana pakona zvatakaona kuti these guys vari loyal kuna Chwenga, vakomana ava vatori serious nekuda kutorimova mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Vatoti aiwa ngavatokurumidza time ifambe vatongomuudza kuti ndiye successor ndiye achacontesta for 2028 elections. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Abvina kumesection medu musano subscribe or like and turn on the bell icon.